Say guys, for the people long time wiranga rakapera kuti wirangu ratsoka. Mana chibasa chedu chatakazoda ichi chakaoma mana. Muri kundiona apa mapiripiti mana ndiri umorori bvaranyura kuti kedebu Jehovah. Guys, you don't understand what we went through. So the other day ndakambokuza takaenda netimba ndobva tasvika tikanyura mubani. So a few days ago, I think this was on Saturday per weekend patapapa. Our client yakapenge yapedza kubhadhara tiles. By the way guys, because tiles anoita zvinonzi payment plan. Saka kana uri client yangu zvakuda kuzorufa nesu futi techikuadvisa kuti ngatingoitai zvemapayment plans kana uda zvokurufa kwako tiles ainetsi. So apo pamuri kuona kunyura kwese kwakatika korori rekutanga rakanyura ndobva repiri racho tikazira nemarori 2 kwagutu kwazvavaira kuya ndobva iri rori iri ranga rine overload. Something that I also learned vanhu yematiles, vanhu kana vane matrucks asi vasati vamboita zvekutakura matrucks, I think it's best kuti vaudza vanhu chokwadi kuti you know what guys, iso zvinhu izvi hatizvizivi. Zvinobatsira ndofunga pakuti ndofunga type dzemarori. I'm not so sure kungofunga kuti type dzemarori dzofanira kuenda nzvimbo dzakaita sedzidzi akaita uye kuti nharo dzavanhu vamatrucks kuti bedwe kana lese manzi ndimapuwa basa musati nharo kuti rinosenga rakadero ngatite overload because mozorisika mukandonyura kana manyura seizvozvi zvapapa. This was 1 a.m. 2 a.m. 3 a.m. vanhu vakangonyura. Amozviona usiku ndichingofamba ndikutase ndinonzi ndiri gadza leti munozviona ndichimurusana namagorotoda ndichiti murise ikoko ndichifamba vanhu vaJehovha pandikutsvaka kuti rodhi yakadi inhau futi iyoyo kuti dzimwe nguva kana vanhu vane matrucks vanogona kuda kuti ukada kuvaonesa kuti nzvimbo yatikuenda yakaita so ivo vanogona kuti panguva ya because munada basa anokudza kuti zviseto zviseto zvigonezvi zvakadai ndozvinoita vanhu kumatrucks dzimwe nguva, but at the end of the day chakatanga ndo chakachenjedza. Ambozviona ipapa ndina ndofamba ndodzokera ukoko ndaiva mandirwana apa ndimbonda kumbonoona truck rimwe ranga ranyura ndobva ndoda kune rimwe ranga ranyura. Saka kwandataka kubva kuya ndo truck ranga rine overload. Rine overload because I remember that day vanhu vekuzimtiles vakabvunza vanhu vetruck iroro kuti makamboita zvamatruck zvokuloda matiles here. Handisi kuziva kuti vakapindira vachiti kudii vanhu ava, but everyone anga aripo vanhu vazhinji vakati the way vanhu vari kuti lodai truck naro riri it seems as if havasati vambota zvokuloda matiles because matiles anorema anoda kubhalansiwa. So ndobva rode kutanga rapinda repiri bva rakoniwa kupinda. Vanhu vamwari usiku hwese pakata drama. Indakati nanovata ndakanovata mukati mebepa rimwe rakazondisa masinus. Ndakangokumbira vanhu marori vava ndikati ndipewo zvebepa nebed spread rake ranga naroro ndikati ndipewo zvokutanga rina magirisi kana tiranga risina. Guys, neusati wanyara imi ndakandovata mukati imomo ndakangondokunguruka ndapedza kudero kwakasvika pakuedza kusvika kuma10 vanhu vasina solution ndova ndaziva ndikamutsiwa. Guys, ndakavata chingomutswa pekutanga ndakamutswa ma4 ndova ndadzokera novata ndakuti haina ndingagoni kufunctiona. Bhodhi yangu yange yagwadza nehope ndova ndazodzokera futi apapo ndina ndakuzama kuti tinowana solution todini kumatiles aende. Saka guys, vanhu tatinavo takabva vanavo futi kuzimtiles vakachita kuoffloada nekuloada apa handizi kuti this day pakaoffloadwa nekuoffloadwa more than 10 times because ese marori akaguma anyura. Ndini ndandofara apapo ichena yese yatatanayoyo kufamba nekukunguruka nekuvata pasi nekudii. Ndazongonokumbira makapenda ndikatipo zvesipo yenyu vanhu vamwari ndigese hamozviona ndaangokunguruka apa ndaifunga ndoenda ndiri kudzoka same day namarori atatinawo apa ndandofara zvangu pandandiri apapa kuti finally matiles akazosvika pamba ndo roofing yedambukona timba yese guys ndatoti ichasara yakawanda yose yakandoperera pamusoro apo zvamuri kuona izvo. Matiles ese aya amuri kuona ndekuzimtiles. Guys, tiles rekuzimtiles ndopanokanwa kuti rakagwinya kuoffloadwa nekuwakaloda nekuoffloada ndopawakaloda aminoti rungani more than 10 times and vakomana kuzimtiles vamaoffloaders ndinovatenda vakamira nesu hatidi kureva nhema.
so ndo zvanandakuradza matiles atatasvitsana wapo kuti finally the Lord has done it. Matiles adi azosvika, vanhu vakazotaura namatiles akakwanisa kutakura zvatati akuita apa kuti achisvika. Ndakazosajesta kuti you guys onai kuti kuri kunyudza kwatiri kuno zvakuri kunyudza kotadi kuti kumasenga ari kana kuti 1000 kana kuti 500 tosvika nematiles ese ndokuti marori edu asanyura ndikuda kuti bani ranga riri kumusoro uko kumwe kwese kwaipindika bani ndo ranga richaseri chinyudza apo guys mukutoona vanhu havanga kutanga kutochekera kuti vagone kuzokasira kugadzira mafeature board wati uye nekuzvisa mbariro pandanga ndichifamba apa pasati papera kugadzirwa timba neapa pasati paperapo asi zvizvi papera kuti kwatukuita on that day kwakusati asi these areas apapo papanzi patopera pakati apa kuisa timba yavo uye nekuisa mabrandering avo the other areas anga asati apera. Generator mukuona iroro ndore kwedu iroro chirana negenerator by the way. Vava kutanga futi kutotanga vachase kupinza negenerator vachase vachingenga kuti vaise mauya avo nezvimwe zvichazotevera mukati imomo vasazvapera vasati vapedza kunyatsa kubatanidza zvinhu zvese. Ndina ndingofamba ndichitendera chase ndichikuratidzai kuti honai zvazvaita guys. Roof inopinda zvinhu zvakaita sematiles munopinda timba yakawanda amuzvona timba inotombopinda kwete zvekuseka kwete mbijana ende munenge wakaita munda ende hatimbodi kunyeberana timba inopinda saka ndo zvazviripo panzvimbotenderera some of the areas like I said kuti asati apera kunatsurudwa kuti apa pongona imbarirodzo kana kuti nhungo oro mabrandering some of the areas angasati atopera kutoiswa vandangangoti let me take a video ndimboona zvichafamba sei nemamwe anorana aya angasati adi apera kuleiwa ese zvakare apa pasati patopera pandokuradzai zvakare some of the areas anga asati atsitswa ndo zvandaida kuradza ipapo kuti mamwe areas aitwa mamwe areas anga asati because vanga vasati vapedza patakazobva ipapo vakutanga kuti sei kuchipesa nekutera negenerator vachidhirila ndofunga ndo mabolts here avanenge voisa mumawekera avo iwayo mumazizunu mazitimba ese ayo guys. Ndakati manaka kuvaka hise kids game apo saka manga kutonditi futi we don't know kuti ifyo yedu ichakwana here kuti kwete ndo zvimwe zvavanga vakundiudza izvozvo ndikati okay fine mboshana nezviripo for the meantime sezvochi tanga tamboona kuti basa redu rapapi zvikufamba sei zvese izvozvo vachiteera mukati mese vachizotsina ndo zvazviripo izvo. So guys, for the people apa pabuilding yedu takazoita tu maforoma nekuda kuti kambani yekutanga yatisupply yakanga yakunetsa kutiunzira zvinhu zvedu vatatanga kutora kune imwe kambani saka malevels emabricks edu asiyana but at the end of the day we thank God zvinhu zvezvo zvakabuda zvakanaka. Apa indandotoda mwanzi chihandei tokusiyai navanhu vemarori ndokutanga kudi kuzomanya kwandandotoita but otherwise matiles edu akandosvika kwagutumupandaona thank you very much vanhu vaMwari. Apo ndandoenda ndakuona imba tiri kumiriri kati